So guys, my wife is the one who is talking today. I'm not saying anything. Oh, please tell them. Okay, so guys, I want to tell you something about Roy Eno. So okay, nditaura nevanhu vanovashona. So guys, Roy Eno, inonzi Roy Eno Solar Tech guys. Inoisa masolars and inoinstalla masolars kudzimba dzenyu. Vane mabatteries Iti mukwasha akaisa kumba kwedu itaura vaudze. Okay, guys. Vanoinstalla masola anenge akanoinstalleswa nemukwasha kumba kwedu and kumba kwana tezvara vake handika. So guys, vane mapackages avo akasiyana siyana. Iwo you just go for what you afford handika. Number dzavo ndedziri pascreen. Kuurungwe we are one of the vanhu vane magetsi kumusha. Okay, so guys, akaiswa nemukwasha. Thank you. Mazvinzwa guys. So please guys, chungotora number dzamuri kuona pascreen idzi movabata vemukwasha wacho ndiye wamuri kuona here. Baby, stop man, baby, you're disturbing me. So guys, number serious baby this time. So guys, number ndo dzamuri kuona pascreen apa munovabata mafonera ovabvunza uchienderana nezvauri kuda. Unotanga wodzewo package yauri kuda vokuudzayo maprices avo. Usatedzera kuti ndingaisirwa package yakati handu yandiri kuda. Vabate iwewo unzozvikuendera nehomwe yako vokuudza iwo vobva vachokubatsira. Mukwasha akaita chishamiso kuurungwe akaisisa masola mukwasha stove. So guys, Roy Eno Solar Tech is the best. So guys, chibatai Roy Eno Solar Tech vanoinstola futi maballs guys. Makwanisa installerwa maballs enyu, hamuchatoenda kumatsime, hamuchaenda kuzvibhorani zviye zvekugweza kurefu. Iti mukwasha akatodza atezvara kuti magetsi asina basa iwaya ndo magetsi chero akadi iwaya Roy Eno inopedza masports. Guys, zvekutaura mukwasha mazvinzi. Just tedzera izvozvo. I'm tired wo. Vari kuzviwa. So guys, wavaudza here kuti Roy Eno anosvika kwese chero kusina road. Guys, as long uri muZimbabwe, Roy Eno Solar Tech vanosvika kwese kwamuri. Kwese kwauri kunzwa kuda chero kati kwedu ndekwaBushu, kwedu ndekwamheno, wati kumatsonyoyo. Vaudze kuti mapackages avo anosimba nemamwe anosimudza matv, mafiriji, mawardrobe avasimudzi mawardrobe, mafiriji, zvese zvamunoda zvinongoda magetsi. So guys, mazvinzwira from mukwasha kumba kwedu. So ndizvozvo guys, Roy Eno Solar Tech ngashandei neRoy Eno guys. Hamene zvenyu mukanoshanda nevamwe mukajutwa mukapuwa zvimabhatiri zvakafa. Uku vane mabhatiri akasiyana siyana anosanganisa malithium batteries guys. You know malithium batteries arimo. So mukanoshanda mukajutwa ndezvenyuwo takuuya takakuudzai endei kuRoy Eno Solar Tech guys. Takatoshanda navo, everything was okay, everything was perfect guys. Takashanda zvakanaka.